ndino 2 rooms izvozvi ndiri pano ndanzwa kunzi kwapwanyiwa dzimba kicheni dzakatsva zvangu zvaparara ndichatengerwa nani inini ndikawirawo ino hondo inyika ino yeZimbabwe ino ndakapirwa mari vanhu vakapinda mumba vakasecha mari kashai 450 pambana $100 ikabatana ndiyo yanga iri pasi pemetresi i350 yanga iri mupira vanhu ndakaona achingopinda muna January tirimo isusu tikabva tasunga ndakaenda kuchikurugu tinopika zera rangu irori ndichipikira nzvimbo iyoyi nzvimbo yatinogarira iyi tikagarira mbuya nehanga tiite chiwano kuti dhamu iri riite mvura zvinokudzinga kwamatiita handina chokwadi kuti inonaya mvura muchatozotsvaga. Yes, atichisangana zvakare muri yeZimbabwe paHot Zim Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe. Naika kutaura kuno kwandiri kuita ndiri panonzi paArnold Farm Manzou iyo inowanika kuri kuMazowe. Ndofunga muri kuona makatarisa kumashure kwangu pane midziyo iripo panze. Vanhu ava vakadzingwa panzvimbo dzavo vakapwanyirwa zvakare misha yavo zvipfuyo zvavo vamwe vari kuti vakashaya mari zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Saka ngatinzwei mavictims aya achitaura. Ngatiwanzei achitaura. Ndinoti wamaizandini ndichigara muManzou Arnold Farm. Chituka ichi kundirwadza nokuti matangira akaita zvinhu anhu anokuwa notisa tozoti kufamba sei. Ndakanga ndatobudawo nezuro ndatoenda kunoona muina wangu sati ndashoka ndiri kuenda ndikatofonera nichinzi pamba penyu padamburwa loko kwauya polisi ikazara yudhi vakauya support ine pfuti saka tamboda kuti vakudzoti murizwe papa hapo tatosvika pfuti dzavainadzo saka vakadambura vakapinda mumba mangu vanga vane vanhu vaiti makorokozi vavakatuma kuti vaseche zvinhu zvanga vachibudisa panze vakandidistroyera zvinhu zvangu zvakawandisa vakadambura bhedhi wangu vakakanda pasi rumudhivhani vakakandwa pasi mumba ndakaita mistake kuti ndakangobuda ndakapirwa mari vanhu vakapinda mumba vakasecha mari vandine mari yanga ndikaisa pasi pemetresi imwe yanga iri mupino saka patime vakadzonga metresi vakaona mari yanga iri pasi pemetresi vakabva vafunga kuti pamwe mari yadonha kana mupino vakazunza vakanditorera mari yese kusiya kwandikaita parodhi mana pandichiteera kwandikautera kwandikaita handina kana rubatsiro rwandinaro zvinhu zvangu zvakaparara vanhu vangu vaenda kuchikoro vakatosvika kumba vachiona pamba pasina amai vanhu vangu vakatozotorwa kumanisibona nasi havapo panapa vakatotorwawo nevamwe vakaona chibva chikoro ikozatamenyo pakusisira saka ndakati chikumbirawo kumhuri yeZimbabwe tinoziva mutungamiri vachibatsira vanhu kana vaita dambudziko tikutokumbirawo kuna purezidendi wedu kana achikwanisawo kuticheuka ainzwawo dambudziko ratinaro vanhu vakatinga hatitoziva kuti vakapindwa nemweya werudzi tinongonzwa kuti vanhu vauya vanhu vakuru saka kana mutungamiri achikwanisa ationgororewo kuti vanhu vakuru vakutaura nezvavo ndevapi vaedzawo kutibatsira dambudziko ratatisangana naro rakakura takauya takasiyiwa parodhi patiri panapa pane njodzi kana kuti titakure zvinhu tichibva pana tizotinobva tichienda kupi ndakatarisa ndakanangana neni mari chaiyo kuti ndichikwanisa kutakura zvinhu zvangu handini okuti ndiende ndinogona kukuwana asi chekutakurisa midziyo yangu kuti ndibve pandiri panapa ndichienda kwandasarudza kuti ndiende handina chekutakurisa iko zvinozvi kuti ndichatakurwa futi kuti ndibve pano ndichingoendeswa kwakuda vanhu ava kana vachikwanisa kundisa kwakundiisa kuri pamutemo ndinokumbirawo mapepa ndichitangana kuhotsamba inoratidza kuti pandiri kuendeswa papangu asi kana pari pekuti ndasarudzwa ndini wangu ndibatsirawo nechekutakura midziyo yangu ndichiendawo kwakakodzera kuti ndiende kunogara. Zvinorwadza mama, tanzwa muchitaura kuti makarasikirwa nemari pakuparadzwa kwaitwa kubudiswa zvinhu kwaitwa zviri mumba. Makashaya mari pachiitwa. Mari yandikashaya 450 pambana $100 ikabatana ndiyo yanga iri pasi pemetresi i350 yanga iri mupira $100 yanga iri yekungoti honde yangu asi 350 yanga iri yebasa murume wangu anoita zvekuveza vanhu vakanga vadhiposita zvinhu vachida kuvezerwa zvinhu saka kutorwa kwaita mari iyoyo nekutakurwa kwandikaita ndichisiyiwa panapa ndanga ndichinoita sekuti dai vakangondisira hangu mari ndaitongoshedza vanhu kuti mutori mari yenyu basa richakwanisa kuenderera mberi asi kuti ndichakwanisa kudzosera vanhu ivavo handina chandinadzosera nacho ndoda mari yekuti ndivadzosere ndoda mari yekuti nditakurise zvinhu zvangu ndiende kwandakuda kuenda zvaizvozvi ndakatobvumirwa ndichangogara paroti panapa kusvika ndawana vachandibatsira. Saka takatarisa mari vakaita kupinda mumba here vachibvungura vachitora kana kuti mukutakura kwavaita zvinhu ndopavakasangana nayo. Aiwa vakatopinda mumba nokuti vakauya vaine vaikunzwa nguva nemakata lokurangu ndakasvika rakangodamburwa nepakati ndobva vatokinura saka pakukinura kwavakaita zvinhu vakabva vanzi vanhu ngavapinde vakomana vakatopinda vachitoburitsa zvinhu vachitambidzana vachiisa murori pakubuditsa kwavaita mari ikabva yadonha
ndokudona ukaita mari wachibva wangotora zvokutoti munhu haazonzwisisa kuti kana munhu anofa uri kwanga kuti kwai makazozivawo mari sei, asi semunhu ndaingotiwo pamba pangu pemazuva edzi ndiri kuenda ndichidzoka semunhu asina kana kuwana kuti ndaingoti ndichadzoka ndichiita sei pamba pangu ndichiita zvandiri kuita, asi ndakazosvikira kuno kuredu ndokukazoita kumba kwangu ndakatosvika ndichirara panapa nezuva. Mhuri yeZimbabwe tatichikumbira kuti kana vachikwanisawo nekutibatsirawo nezvekutakurisa mudziyo yedu vachitiendesawo kwatiri kusarudza isusu ndokunge vasingakwanisa kutisheuka, asi tanga tichikumbirawo nzvimbo yekuti tigare zvakatambanuka sevana veZimbabwe. Isusu takanzi ivhu kuvanhu, ini ndakauya ndiri mwana munzvimbo iko zvinozvi ndane vana vangu vatatu. Pa25 years ndakunzidzokera kwakabva makuva evabereki ari munzvimbo mandakagara, handizoti ndinofamba ndichibva ndichienda kupi. Inini ndinonzi Amai Nyasha Mubvunzura, ndimo mumanzomu anoti Farm, ndomandinogara. Inini ndiri kubatikana, ndiri chirikadzi ndinorarama ndiri ndega, ndino mhuri yandinayo ndakasiyirwa, ndanga ndichikwanisa kurarama ndakazvimirira ndiri ndega mumanzomu. Saka pari zvine zvifo ndobatikana kwakawandisa kuti vana vanoenda kuchikoro vamwe maform 1 magrade 7. Saka ndiri kuda zozopati pandasvika nozvazviri nopa ndichava ndiri nevana izvozvo vana vakana kuchikoro havasipendi wakangoona sezvavari kuchema. Saka ina hangu ndomashoko anga ndinayo mashoma iyayo ari kundibati kusingati magarira ndiri kuti mararamiro angu. Takatarisa mama, mune vana vangani vanga vachienda kuchikoro? Ndinoona 3 vari kuenda kuchikoro. Alright. Vanga vachidzidza imo munzvimbo iyoyo nayo? Vanga vachidzidza pamazuva eCitrus. Okay. Zvinorwadza. Tanzwa vamwe vachiti vapfanyirwa zvinhu, kukandwa kwaitwa zvinhu zvavo zvaparara uyezve dzimba dzavo dzimwe dziri kupaswa. Mukataurira mhuri yeZimbabwe kuti zvinhu zvenyu zvaparadzwa zvingava zvipi uyezve imba nemakavaka dzimba ngani? Inini ndanga ndino 2 rooms. Izvozvi ndiri pano ndanzwa kunzi kwapwanyiwa dzimba kicheni dzakatsva. Ivo vana vacho newo handisi kutomboziva kuti vari papi. Hari zvezvo pakutakura kwatakaitwa nezuva tarara pano tikatswera pano chatadya hapana ende kana chiri kubuda hapana. Kana upenyu hwekuti ndizive kuti inini pari nhasi ndichaenda kupi kana kuti vana ava ndichavachengeta sei kana kuti ndichaita sei. Ndiri kupererwa ndokumbirawo rubatsiro kuti dai ndabatsirika kana ndachagonawo kubatsirika sokugariwa mumanzozo. Alright. So tomboti pane mumwe ashwira kuti ano ndokwanisa kukupai rori. Mune kwamakatarisira here kuti munogona kubatsirwa mutakura zvinhu zvenyu moyeni? Inini hangu pari zvine pandiri nhasi pandikati ndiri kuenda handina kana pandingati ndiri kuenda handiziva nekuti ini ndakangokurawo tigara mumazuve muno vatazonzi namugabe endai kumaminda Joshua batatayo kumaminda novabereki tikangokura tichingoziva kunzi kumusha kwedu kuDarwen but kuti ndizive kuti paDarwen papi handiziva. Nesuro makarara panze uyezve nhasi zvinotoratidza kuti mukarara panze. Chingava chikumbiro chipi chamunhu because apa munogona kubirwa zvinhu zvenyu kana kuti mota inogona kungonzvenga road youya mukudhumai. Saka rungaro rubatsiro rupi rwamungadi kumhuri yeZimbabwe rwakateera panguva ino? Inini rubatsiro handingataura kuti dai manditi asi ndiri kukumbira rubatsiro. Munhu anopema hati dai mandipawo chakati nekuti ndiri pakukumbira but nokutaura kwandiri kuita kuti ndinokumbirawo rubatsiro rwokuti ndibatsirikewo ndibvewo parodhi patiri tiwewo vanhu vanooneka tiwewo vanhu muZimbabwe. Zvandikutaura ndiri kufunga tichiri kuenda kuchikoro tainzwa Mugabe wachishedzera kuti mamoskeni ngaaende but pawashedzera kuti mamoskeni ngaaende paibva kwaziya marori aitagura vanhu achienda nawo kuMozambique paya ndokumusha kwawo. Saka ndendiro chikumbiro chokuti kana utungamiriri uchizvinzwa uchizviziva kana isusu tisina kodzero kuti tivanawo muZimbabwe tikafananawo noma-Aryan iyayo dai watidzotsera kwavakatitora kana dai watidzotsera kumusha kwedu. Ndinokumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe, ndinokumbirawo pfungwa nonjere kuti mutibatsirewo kuti todii pari zvino tapererwa tiri pano parodhi pamazowe tapererwa zvokuti iko zvinezvi wese vari panapa vari kungochema kuti kumba kwachene dzimba dziri kubvira kana ndikati ndiri kuenda kumba kwacheneka hapana kundinosvika kubanda dzimba kumbira rubatsiro. Inini ndinonzi Daniel pasi panodya ndiri kurwadziwa nechiitiko chataitwa muArnold Farm. Tashaya chitadzo chatiri kutadza kuti ndiwo here mubatirwa tingakwanise kuitwa wokutandaniswa kuraswa parodhi. Vana vacheche tinawo, tine vana vari kuenda kuzvikoro, hatisi kuziva kuti nhasi varara papi. Izvi tamboedza kunotendera kutarisa kubva kuzvikoro kwacho kuti vana kukonfema vamwe vana vacho hatisi kuona kuti vari papi. Saka zvizvi kutirwadza kuti tiri vana veZimbabwe toitwa zvakadai pasina notisi, pasina kupiwa kuenda. Sofa inini takaberekerwa muno
baba vangu vaishanda muno mucitrus vakazobata munda former president vatibata ichi minda pabatwa minda tane 25 years kusvikira baba vangu vazofa vari pamunda ipapo vakavigwa pamunda ipapo. Asi pari zvino tiri kunzi chibva uende koukabva ndinoenda kupi ndakaberekwa muno chitupa changu chiri kutaura muno concession saka ndichaenda kupi. Saka tiri kukumbira kuti utungamiri hwemusangano ngautibatsire. Hatina mhosva yatikapara isi muminda takaenda kunobata zviri pamutemo chinzi endai munotora minda bvisai varungu. Takamhanyisa varungu tichitora plus takatema takarima kopa 25 years zvongo vachiona kuti hapana kodzero kuti tigare. Venge vadi vakatibvisa patikatanga kutema munda. Dai vakatibvisa zvongo iyoyo taiona zvekuita tichine nguva kana vabereki vedu varipo vamwe taanherera. Handichisina amai handina baba pari zvino kana kune dzinza redu asi kutoziva kuti riri kupi. Hama dzangu ndo vana vangu vatatarisa izvi takurasikirwa nemaproperties akudestroyiwa. Petenge takatarisirawo pese tarasikirwa nezvinhu zvakawanda. Saka tiri kukumbira kuti dai muri yeZimbabwe matibatsirawo. Ndatenda. Tinotenda mukoma. So rubatsiro rupi rwamungade nokuti tiri kuona kuti midziyo yenyu imwe iri kutoya kuzobiwa nembavha manheru makarara. So rubatsiro rupi rwamungachemi kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino? Tiri kuchema kuti chinhu chine basa chendenge ndichiona inini nekuti ndakapiwa mari nhasi uno ndinoishandisa pera pekugara handina. Chatiri kukumbira kuwana pekugara pekutiwo mhuri yangu inini zvisara yakagara. Kana ndakanzi ndafa inini nguva yaMwari yanditora vana vangu vanenge vakagarawo panzvimbo yakasununguka. Saka ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe kuti vanokwanisa kutibatsira vatibatsire tione pekugara. Ndo nyaya hombe yatiri kuchema. Vamwe vatauriri vari kutaura vachitiwo maitobhadhara mari rentals council. Maibhadhara mari pamwedzi uye zvimwe mane makore mangani muchibhadhara? Tane makore ega ega tinobhadhara. Zvamanje manje vanhu vakatobhadhara izvozvi $9 akatobhadharwa izvozvi. Vanhu marisitsi vanawo. Pamusoro pekubhadhara hapana kana 3 weeks and 2 weeks dzimba dzakutodona vanhu takutotanaso zvakuiswa panze. Saka zvinhu zvikutirwadza kuti zviri kumboitwawo nani. Takaparei inga tirigona wani kutsigira musangano tichivhota zvakanaka. Ko mhosva yatazopara ndiyei yekuti bhataitwa zvinhu zvakadai so. Dai vatipo yambiro yakanaka votipo pekuenda tenge tisingarambe. Asi chinhu chikutirwadza chingotorwa ngonzwa kandiwa parodi. Saizvozvi izvi matasa chisango chinechi panotyisa panzvimbo panapa. Asi hatisi kurara tiri safe. Tikurara tiri panguva yakaoma. Izvi tine vana vadiki pana namai vakazvitakura zvitori panguva yakaoma. Midziyo yaparara yakawanda makatarisa mawadhiropu aya makitchen unit aya kukandwa chete kurodwa kwacho rafu kuofrodwa kwacho rafu zvibage zvaparara. Saka tiri kushaya kuti tinoita sei. Tiri kuti mhuri yeZimbabwe kune vanokwanisa kutibatsira panyaya yekuti tiwane pekugara pakanaka. Aiwa ndo zvatiri kukumbira kuti mutibatsirewo tigarewo zvakanaka sevana veZimbabwe. Ini ndinonzi Gobosmo. Ndingati tichitanga kushungurudzwa mumanzoo matiri takauya 2000 kuya kuiva andini. Takatanga kushungurudzwa muna January 1 takaona achingopinda muna January tirimo. Isusu tikabva tasunga tikaenda kukoti kubva January nyaya yedu yakazotonga musi wa 28 May ichinzi kunopika. Ndakaenda kunopika. Ndakaenda kuchikurubu kunopika zera rangu iro rine. Ndichipikira nzvimbo iyoyi 2 months. Ndakazobuda musi wa 28. Right. Ndichibva musi wa 28 kuti ndasvika pamba. Handina kutora 2 weeks. Ndichibva ndadzingwa museni. Ndikanzibva nzvimbo haisi yavo. Ndeshuva ndakabvuma kubuda. Ndikaenda kunogara kunze kusina waya. Ndagara ikoko. Ndiri kuona futi wamwe wangu wapinda futi muchirongwa icho. Wakutotutiwa nomotikari. Wakuya kuiswa pawaya. Saka ndo zviri kundinetsa manje izvo kuti isisu vanhu tikagara munzvimbo 2000 tirimo. Tiri maforena here kana kuti tiri maZimbabwe. Kana tiri maforena ka ngavatiendese. Inga pakagara marefugee kumuno wakauya wachitorwa nomarori nomabhasi wachiendeswa kuMozambique. Kesisi vari kutadza nekutisa kuya kotisa vanhu pasi parodi panapa. Vari kuti tinoita sei pano parodi panapa. Haisi nyore kuti ndigare musango inini 4 years ndiri musango ndiri gandanga inini. Ndichirwira nyika ineni kuti isungunuke. Nhasi ndakushungurudzwa nomwana wandakazvara wandakaendesa kuchikoro nochikoro chandakamuendesa chacho ndiye akundishungurudza. Zvinhu zviri kurwadza vabereki. Hurumende ngaipindire panyaya apa. Kana tiri maforena vanhu tiri mumanzoo muArnold Farm ngavatiendese. Hatisi kuramba. Kwete kuyakoita zvakatiita izvi. Iye zvino ndakapika. Iye zvino kuna vanhu 20 watiri kuti wari kuenda musairweze uno wari kuenda mujudgment. Kenda kunopikira munzvimbo imomo futi.
handisi kuziva kuti tiri vanhu verudziso. Hurumende iri kumbokuona sei ipapo? So yatakatarisa vanhu 20 vamuri kutaura uyu, mhosva yavakapara ndii? Hapana mhosva yavakapara, havasi kuda kuona takaungana kana kuti zvanzi musangano itai musangano muZANU-PF, kungotiona takaungana ipo muri kutojoli. Iyo zvino zviro ava vachituti wavo takatadza kuti tenge taenda kunovabatsira sei, tikatoungana takutojoliwa takutenda futi kunoku ndo kwatakuuya kunojoti asi kunoti patifunga kutoenda kutotya futi kuti tichangotorwa. Mapurisa iyayaya ava vanhu vana mahadhi vano mari vari kutenga mapurisa iyaya. Mapurisa vanoguma here kuya kotisungira ivhu, vanochiinozvo ivhu. Rubatsiro rupi rwamungade nokuti tiri kuona kuti pamugere right now hapasi safe. So chikumbiro chipi chamungade kuita kune mhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino? Kuno mhuri yeZimbabwe inini ndakapinda mu2000 inini ndoda kudzokera panzvimbo yandakagobora ndichiri kunzwa 2000 ndiri mumanzou, saka ndikuda kudzokera ipapo. Zimbabwe dai yakwanisa kutibatsirawo ipapo kuti tikwanise kudzokera kuenda ipapo, kana ndivakaenda kunondisa kuti ndaraba hazvine kuti wapwanya dzimba dzanga iyi ndinoenda kunogara sematakira ndakaita kugara ipapo. Kana zvaonekwa kunzi handisi kukwanisa kuenda kunogara ipapo ndiri muforest, ngavachinditakura ngavawirise bhazi ndiende Mozambique kana kuMalawi kana kuMozambique kana kuSouth ndoenda. Zimbabwe zvaramba. Mungade hope ipi? Kune vamwe vanhu vari prepared kana even kuti ofai kana rori yekuti mutakure zvinhu zvenyu. Mungade rubatsiro rwakadaro here kuti munge muchibatsirika? Ndichibatsiriwa rori kuti nditakure zvinhu zvangu ndichidzokera kuenda kwandiri kwakanaka koko. Muri kuda kwamato? Pandabva ikoko ndo kwandiri kutoda ikoko. Murume wanga akafira ikoko, ndinowana akafira ikoko, ndinowazukuru akafira ikoko. Nhasi ndo ndakwanza ibva nomunhu 1 ari kunditi siya makuwa yese aya ari munhu 1. Aya makuwa yese andaisa 5 years aya haana basa nayo ndanzi ibva. Zvinorwadza mama. So chikumbiro chenyu, mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino angave api? Ndinoti Zimbabwe wanhu womuno muZimbabwe tibatsireiwo pakuti izvo isisu taneta nonzvimbo iyi tiri maforena here isisu. Ndo pandiri kuda tiri maforena here, kana tiri maforena tibatsire, kana tiri maforena otudza tiri maforena, kana tisiri maforena ngatidzoseke ndo kunzvimbo kwedu. Ini ndinonzi Aida kana Kembezi, asi chiri kundirwadza ndochokuti isu ndisa ana Chimbido takarwira hondo inyika ino yange ichinzirutisha. Nhasi uno yakunzi Zimbabwe nokuda kwedu isisu taibikira magandanga, tairohwa nomaganda nemaBritish tichinzirizo mabikirire ichi magandanga. Asi nhasi uno vagwina nyika yawo kuti takushitonga isu vanhu vatema, takutemana nodemo pakudikana vane mari. Isisu tisina mari chanze hamuna porugare. Zvino zviri kundirwadza zvinhu zvangu zvaparara, ndichatengerwa nani? Inini ndikawirawo ino hondo nyika ino yeZimbabwe ino, nyika ino haina kuwinwa nemari, nyika ino haina kuwinwa nemari, nyika ino ikawinwa neropa, nyika ino ikawinwa neropa. Ezvino so vanhu vamwe vakapararira musango havasati vanhonga mabhonzo yavo, vabereki vamwe vakapararira musango havasati vanhonga mabhonzo yavo. Ezvino so kana dai tikazvirangarira nhamo yatikabata musana ino ikakuwadzwa nemaBritish kuti tichitongezwa newatenga nomwana wandikabereka ini ndati uzukuru wakazukuru akusaini ndachaina musoro panzvimbo yangu panzvimbo pangu pandikazvitsvagira ingati kanzi naMugabe uyai kuivhu. Takauya kuivhu takati wedu isusu vatungamiri vedu hapana chavari kutipa, patawanawo pano twegewo tiendewo kowanapo kuti tiwanepo chouviri igosiyirawo vana vedu wochinhaka. Zvino nhasi taakutorehwa zvekare nhaka yevana vedu, tinovasiyawo chiko vana vakativheka hapana chakabuda, vakatitoresa mabhengi kati hapana chakabuda. Nhasi notaitati patiri paivhu ipapo tinosiyawo nhaka yevana vedu. Ini ndarasirwa nomubhedha yangu miri noTV yangu hombe yakatengewa nomwana wangu kuSouth Africa yatsemwa ese. Nhasi uno zvese zvinhu zvimapoto yangu yaonyorwa, zvimabhaketi zvangu zvawonyorwa. Zvino zvinhu zvirwadza kuti ndichazviwana kupi? Ngatibhadharewo kana achida kutibhadhara. Ndati kuda mari ikaoneka mari kamanga akatipa 16,000. Yes, tingabvume kubva panzvimbo iye zvinosakana. Inini kubatsirwa kwangu ndinongoti kana ndichinge ndichida kubviswa pano pandiri pasango pavakanditura vakandidzorera pandikabva panzvimbo yangu pandikabata munda wangu padaida kurumwa nenyoka ndichibvisa muchena ndopavanofanira kuti vandidzorera. Napandingaendera
nodozerera ndanaro handichakwanisa kana kutema kana kuita sei. Ipo pandiri papo takatema zvokutema zvete akagobora nhasi wakuuya kuti panaka wakutira ndizotibvai ndakuzorwa panapa ipapo. Pana chandingakumbira chandingaita ini ndinongokumbira kuita kuti kana ngavatitakure vatidzorere pavakatitora ndozvandiri kuda kwete kuti tiendeswe kumwe kusaidhi hapana panichaenda ini ndinoenda kupiko hapana pacha patinoenda isi ngovandidzorere pandikabva ndorubatsirwa ndingadi. Kavangu unonzi Emily Mazondo chitaura pachiitiko chikaitika ichi takatora minda nehondo nejambanja takabvisa wavo. Nhasi uno 25 years tiri panzvimbo. Nhasi uno munhu ongobva from nowhere achiuya panzvimbo achiri ndepangu. Zvinorwadza. Hapana kwatinoenda ona zvinhu zvakatikata maroad misomo. Tinoenda kupi? Kumamisha kwatakabva isu hakuchisina kana nzvimbo kana pekugara chaipo. Amugabe wakati ivhu kumutema wese wachena watorera minda takatora minda. Nhasi isisu takuisai muzvigaro nokukuvhoterai nomaoko edu moti pakanuna pese ndepenyu. Zvinorwadza. Ende kwamunenge muchiti mukubvisa vanhu muchivaendesa hakuna minda kuti hwisanisa isu tiri vana vemuZimbabwe. Kana muchida kuti nyika ienderere mberi nokutongwa zvizere sokuhina kwatikaita gadzirisai pamberi apo nokuti iko zvezvi matouraya musangano weZANU-PF. Mando takaitora neZANU-PF nomusangano ende ndopakabata musangano wese. Saka zvawaita izvi watouraya musangano kwakugadzirisa. Hatisu tega vanhu vese vakawanda vari kurwadza nezvaitika izvi nokuti vanoziva kuti pamanzou ndopamusangano. Vese zvamuri kuona izvi zvakawanda mawadhropu masofa zvangosara nemakungo 1 maTV iko zvezvi kana kwatichaenda takungofamba titsuro mubhuku hatichisina. Taiti tikarima totenga zvinhu zvino zvatapwanywa kuti ticharima tiri pai. Tauya kusiya parodhi pachiti kunzi ibvai munotsigwa nomota handiwaya kotirasa parodhi. Hapana kusiri kufa tife kana mota ikatsambuka murodhi kufa kubviswa mushama ndigere ndichiuya kosiya parodhi kuurayiwa. Saka zvakangofanira rega indife mota ikatsambuka murodhi ngandiurayiwe nekuti ndozvawada. 25 years takauya 2000 tichipinda mumanzou amugabe vachiri kutonga wasati wambochembera pavakati ivhu kuvanhu dzingaiwa rungu ende vachitaura sorogwana nekuti kana matora ivhu hakuchisina ivhu chagoya zvekare. Zvinototishamisa kuti ivhu rakugoya zvekare mumanzou takutoriwa mota. Saka handizivi kuti tiri kuenda kupino nyika yedu. Hatizivi kuti tiri mamoskeni here tiri chii nokuti kana takanzi ivhu kuvanhu tatora ivhu nhasi uno isu tozi ndichibvai isu tiri ivhu takagadzira minda mumanzou maityisa maiva nembizi mai vanongwarati mai vanochii shumba dzinoruma asi iko zvezvi machena nhasi wakuchiti ndemao nokuti wana vachisagadzira kwakutiendesa ndokupi kuya kwatisiya paroti tajamba nge tabvisa murungu wakadii kuti wajamba nge wega watora ndiwo wega plus 0 isu toitwa isisu shamu yokutimisa toagadzirira isisu zvinorwadza sei. Odai vari ivo wakaitiwo izvo vanogosei moyo wavo kuti magadzira musha wenyu munhu wongouya ukachitaura kuti right. Zvakafanana kuti waroora mukadzi wako wabvisa pfuma yese wapedza kuroora vauya mwe murume avati mukadzi wangu hande kumba unonzwa sei uteme murume eno demo iri. Saka zvinotirwadza. Takabva mujeri izvezvi takasungwa kuno mapato nomapato yokusungira nzvimbo yemanzou takapika mujeri 5 months izvozvi kuno ari kutoenda izvezvi musi wa12 konotongwa kupiwa judgment yokupikira manzou kuno 29 futi wari kuda kuenda futi konotongwa nyaya yemanzou. Saka torova matiri mhuka here watiudze chokwadi. Vanhu havari kusungirwe vane kurwisana here kwavakamboita nevemutemo kuti vakwanise kunge vachisungwa zvavaita izvi. Isisu hatina kurwisana nomutemo takahwisana neivo vakauya kuzotitorera purasi tikati hazviite kuti mutibvisa pamapanga. Saka ivo vane mari vakabva vachidza mapurisa vaya vachisunga. Isu hatina mari abedu vano mari ndopatiri kufira pari kufira nyaya yedu. Isu hatina mari saka wane mari pari zvino ndo wanhu wasina mari hawasi wanhu mhuka. Saka isi tiri kurarama munzvimbo tiri mhuka hatisi wanhu ndo zvatiri kufira mumanzou kuti pese pakanuna ndepawo tagadzira mumanzou hunde dzemiti dzenge dzirimo takatema takapedza. Nhasi uno wochiuya wochibva ukoti ndepawo dai vakatirega kuti tichihwisana naye ushauri hapana zvaimbotiita nokuti nzvimbo yedu takabvisa varungu vanga vanofuti vanga vanochii. Mati nzvimbo iyi yatorwa nevanhu vanyowani tinozoti vauya kuzorima here kana kuti vauya kuzorima? Vauya korima vakatogredha izvezvi mumunda momukwasha wangu wakatorima wakatodyara tumuriwo tungorambarambawo asi chibage iko zvinhu zvakatasaura kudyara chibage. Mbudzi kana mbudzi dzedu chadzo dzikapoya waya dzichipinda wari kungotora chirito dzawo mombe chaidzo kuti dzipinde muwaya dzikangopiwa dzichipinda muwaya vakuti ndo dzawo zvanoenda kodyiwa kumapurisa vachiendesa mombe dzedu kuauction vachiendesa mbudzi zvine zulo kuno mbudzi dzakatoenda kuauction nezulo. Munhu akutosvika kuti ndofamba sei uye mbudzi ndodziita sei. Tine mbudzi tine mombe iwo wawirisawo mbudzi wawirisawo mombe saka vari kuda kuitei munzvimbo
machengetero akuita zvipfuyo ndo machengetero ati kuti zvipfuyo zvedu nokurima zvese ati magariro acho ndori kuya kutishungurudza nevana varipo vana vedu vatakura tinavo chinoda kutanga kuziva ndoda kuziva kuti takaba here purazi iri ndosi chandinoda kutanga kuziva kana takaba vane responsible yekutisunga asi takauya mupurazi idzi pamutomo 2000 sekutaura kwehurumende yakataura kuti kana makore 15 akwana takutorera mabhunuchi ivhu hakuna kusarudzwa kuchembera hakuna kusarudzwa mwana mudiki kana ari munhu munhu wese akanzi naunobata naunobvisa bhunu tikanobvisa saka nhau iripo ndeyekuti panguva idzodzo tanga takamirira architects kuzotigovera pekuenda hatina kurambira apa asi architects yakatanga kugovera vanhu takamirira murungu arimo atakabvisa anonzi Kennedy anogara panumber 35 Borodero takamubvisa ini ndini munhu 1 akanopinda muofisi maJoseph Tinotimba tikaona kurumera akatipa tsamba akati ipapo purazi rino rinogarika tsamba iyo takagara naye kumakore paina uyu angari gavhena mubhindura pekutanga Masawi taifamba netsamba iyoyo baba vaifamba navo vainzi agoonga vakafa vachitipindura vachitiudza mapo muofisi mavo nerura akati achitera makomo ese aya achiti tinofana kufamba yakadai tikatedzera saizvozvo ndo zvakatipa simba rekuti tibhobore yanga iri jango sango raigara mhuka tikatanga kupetera makomo aya nemidzimu yaimomo chitenga machira chitenga zvamwa saka vana baba iyi nzvimbo yanga isiri cattle range pekutanga iri yanga iri game park private game park raketford saka zvadaro pakazouya citrus yakurenda secattle range kupinda kwatakaita isusu citrus yakabhabhisa mombe dzayo hatina kumira taitema nekugobora kuti tiwane zvakanaka midzimu yakapindira yakati vana vangaparare nezvipuka zvaimomo nokuti vave nezvipuka zvanga zvakawandisa nguruve nyoka dzemudzimu idzi pave nenzvimbo dzaiyera tichidziyeresa nzvimbo idzodzo takamirira agiritex kuti iuye hapana gore ratakaramba asi mabhisimo vachiita kunge mapopu tisiri kuziva asi taiona pakazouya munhu ainzi kunaka aine maofareta efeki akasiyanwa namatanga tikaenda bhindura tiri vatatu tikazonotorana makomudzi maviri mabhunu muchapera namugitigiti ari pahavo ndobva taenda tanopiwa ndobva taenda Masawa akaramba kutaura nesu asi takataura nachirapa chirapa akati aiwa vana amai dzokere kumunda munorima akabudisa pepa ranga rakanyorwa namanjerwa akati nzvimbo iri kugara varume achitoidawo nzvimbo iri kugara vanhu irokari hairimike akati tazoona kurima kwenye pamuri kuita gore rega rega taendesa mujaibhisi zviri kudiwa nehurumende taita kanzuro taibhadhara saka tichimirira agriculture muri kuona pointi yanobata takati tingarwisane nawo agriculture haina mbobhira yakapinda pakazouyawo amaya Grace Ngave vakazouya havana kubvunza munhu vakangopinda kuda kupega mapega avo chisvika tanga takanyarara hatina kutaura taramba takanyarara kudaro vakazotora iye murume ari kutinetsa iyeyu takanga tiri 7 as a committee kwadiei vakanzimiririra chifi achagadzwa achati ataona nzvimbo yeyu takasumuka tikaenda kwachiweshe agadzwa tiri 17 tikasvika chiweshe akatitaurira akati ndiri kuuya ikoko vanangu nzvimbo yeyo ndeyekwahwata tofana kuchengetedzwa nevanhu kupi nekwahwata tikati aiwa zvaita zvakanaka akauya baba ava tikaita meeting navo papaparadza akataura kuti garai ipapo akana ndoita anopisai tazogara mapurisa auyu ndatikati tikati mapurisa kuti support unit takabva yaita matende mukombo ndobva watanga kudzura miri wevanhu kushungudza vanhu tikati aiwa isu tiri vanhuka
munhu akasiyana nemhuka Mwari akasvika zvakanaka. Saka vaimuka kuseni na 8 voita paparedi obvisa uniform dzavo dzeblack opinda mumusha kushungurudza vanhu ndopatakazoti vakadzi munenisika towewe vanhu shuwa takaumburudza vanhu 2 days time amai ava vadona vatoko ndopanyaya yamira ndokuzotanga kufamba ndikanzi aiwa garai ipapo ndopatapiwa makotota 2017 asi vakambotakura vavo vakaenda navo vaiva vari kutambudzika vana kana vaopereta kune 7 chitakurwa marori achasi akazara mutove saka isakauya kuno takagara kuno kwanditi tagara uno zvataiudzwa isusu nevakuru zvataiita isusu tatakamirira architects sezvandikutaura hatina kubuda kusvikira nanhasi kotiwedhete takaibata kotiwedha inorevei urikura kuti muri pastandby zokuti uita sei uzowana pekugara izvi zvakuitika izvo zvinoshamisa zvinoshamisa kuti munhu anongosonzi pikwa sedombo ibva ipapo kana ndakazvitarisa muzimbabwe muno hamusisina purazi dzisina ofareta agritesishana nekuti ichiripo here yabva yapinda vendega atiratidza nemugano uparatidza rugano rwakati vane nyuma oti mapi yatoziva isusu vanga vasika vatanga kufushanisa vatavadonedza pakuenda kukoti roya redu ranga risipo asi rakatuma chonzi tikati ndine 1000 hours ekuti ndidasi ndizouya kukoti tine mhosva izvozvo saka vakabuda imo machitisa winju vakabuda imo vakatanga kuzofushana nevanhu vapakaziite sisi vamwe vese tikasuka tikaenda macheri saka nawiri papapa chitsotsi chereportist ikuitika ani manzwa asi atina musi watakabvisa opposition party umo manzwa kazvifuta tikavhota vaguta vakuenda mutifushanisa saka nawiri iyoyi yamauya kuzochinzwa ndokundinzwa pamurikuita havana mhosva vanhu ava vakagovana mapuroti vanhu varimo vagere nhasi unovasisa mombe dzavo nembudzi dzavo dzichatorwa nani sezino ivo vanhu ava vasina pekugara vachazonogara pai kutadza kufunga fyusha yevanhu ava vane chikoro vana ava nevana vechikoro vanga vabhadhara zvikoro ezvino zizha rasvika vanhu vachanaiwa mudziva vadzokera rebuild saka tiri kuendepi zimbabwe yacho ndeipi munhu kana uri munyika we to proud yourself nenyika yako saka hatina kudzukira kuti tinotonyonga nokuti vedu wega vanhu tiri kutambudzika tambudzikira ivhu rawakapiwa kuti ndanotora ukaona rijamu rukarigobora nhasi pachena zvokuti vangopinza matrakta achingorova achienda ivo hausina kokuenda better place yokuti vanhu vanosvika votivakirawo zvinhu zvedu zvatakaita topindawo maprojekti edu ataita votigadzirisirawo titoita zvatakaita isusu hatidi kuti muya muzititapa tinoda kubatsirwa nemi muri kunzwa zvishemo zvedu hani muri kuzvizwa ate kuti muya kuzotitapa pana kuti vanhu vaya vanga achiti zvakati kana takuonesa kutoti tatoona save our soul SOS save our soul zvatakatarisa saka mashoko angu ekupedzisira kuti zimbabwe haisisiri yedu tava maaliens asi maaliens ndovazara mumapurasi ndovari kutamba neiro ivhu riri kuseri vakatisponsor zvati tatinokodzera totopeta ivo vakareva nemakeyboard saka tiri kukumbirawo kuti mauya tinoti welcome hanza kuti chema vanhu havasanaiwe nemvura avo vasanaiwe nemvura vanhu avo pasango apa vari kudya tsvina vanhu avo vari kugara pasango vanhu avo vari kugara mudondo mune nyoka mune chii zvese pari zvino ndimire nasabhuku mudunhu ramambo chiveshe baba mungataurawo kuti zita renyu nechidanho chamunacho munharaunda ino motsanangura zvizere kuti chiitiko chiri panapa zviri kumbofamba sei tikuona zvinhu zvakawanda zviripo panzepo panapa nhasi ini ndini inokumshuwa kana kembizi ndiri muno mumanzou isu tinoita chiwanhu pabaradzanwa paigara mbuya nehanda
Saka takauya 2000 tino mudzimu womuno munzvimbo yembaradzano wainzi Jombo Romuka ndowataigara naye tichiita chiwanhu apa. Taiti tikatanga kuita chiwanhu, musi wokutanga kuita chiwanhu zuva iroro mvura inobva yanaya toedzerwa naye ichinaya. Tichitobvunza nomudzimu wacho kuti kosei tichinaiwa nomvura tasvika pano, akati ndokutendwa kwazvaitwa nomudzimu yacho, nekuti kana mauya akaita chiwanhu munofanirwa kutotendwa nekunaiwa futi ipapo. Atotenda kuti maita zvakanaka. Shuwa kubvawo ipapo taizoona mvura yakutotinaya. Paita nzara kuno dzimwe nzvimbo, asi muno mumbaradzanwa taatisingaite nzara, taatichidya tichiguta. Zvino takutoshama takuonawo nenzi wakungouya straight nevanhu 6 wako wapegera, asi taienda kuti tipeiwo matsamba. Hapana kutipa matsamba, hapana kutipindura, ingoti tichauya. Kubva kubhindura pese kuconzession taisvika, ndini sabhuku ndaitenda nemalist yacho, saka vaingoti tichauya. Saka kubva ipapo hapana kana chakamboita kusvikira Mugabe afa. Tikazoona taakunetswa nomudzimai wake achiti bvai ndoda kupinda inini. Zvino aiwa Mugabe akanga achimbotidziviridza achiri mupenyu. Saka mai Mugabewo akazokundwawo nokoti ikati aiwa awa ndo akatanga kugara ipapo, iwe usapinde ipapo, ndobva tagara. Saka nhasi uno takushamawo nenzi wakutiunzira vanhu 6 wakusvika kwawapegera munzvimbo imomo. Wawapegera munzvimbo imomo takutoona takuisiwa waya vakura nemakatapira yawo vachiisa nzvimbo dzekuti vaise fenzi yawo, izona vakucherera vachitifenzerera. Saka koti ndiye akazoramba kuti no musafenzere vanhu, ndobva wabvisiwa, ndobva tabviswa mowaya. Saka uyu mahadhi manje patiri isusu tiri panapa, mahadhi wakauya akanzi akati nimi wanhu ndoda kuti mubve imomo. Akangotaurira vatati chaiwo akataurira, iwo ana Chaparadza naJason. Saka isisi hatina kutaurwa, takazongoona motikari marori akuuya yachitakura vanhu, achiuya nawo kune achitora mbatya dzedu nemasaga achirasa chibage tisingaziva, achityora makii kuvhura madhoo. Ini ipapo ndaitobva kuteerera kukanzu, ndakazosvika kumba ndikaona rori ikatomira ikutoloda zvinhu zvepamumba pangu, ndobva ndazongopinda kuuya kuno, ndobva ndarara pano. Nhasi kurara kwataita pano tarara tichirumwa nemosquito. Zvino taona kuti aiwa zviri nani kuti tishedze vanouyawo vachitiona kuti purezidendi wedu ationewo kuti tiri kuitwei. Plus nzvimbo yatinogarira iyi, tikagarira mbuya nehanda kuti tiite chiwanhu, kuti dhamu iri riite mvura rinotonaya nechiwanhu chatenge tichiita, ndokuzara kwarinoita. Zvino kudzinga kwamatiita handine chokwadi kuti inonaya mvura muchatozotsvaga, handidi kunyeperai. Uyezve tiri kudawo mambo chiweshe, uyu mambo Hwata akaurayiwa newachena pamwe chete nambuya nehanda, musoro wake ukatakuwa, ndaachigadzwa paisiwo mambo wedu atogara naye muno Hwata, ngokuti zitirerukire. Ezvino mambo aripo uyu, mambo Nogomo ari kuuya nemavhidhiko yakabviswa naPurezidendi Mugabe, akabvisa mavhidhiko, ndoye ari kutotonga. Isisi hatisi kana kutombotonga masabhuku yamambo, kutonzi hamuna, handikudeiba ndinoda mavhidhiko, ndo madzimambo yangu. Saka ndo madzimambo yake, ndo magariro atiri kuita. Saka hatina simba ratinaro, kungondiona kupfeka hangu pini kutekera kuti ndizive kuti ndini sabhuku wamambo chiweshe. Takagadwa namambo akafa, uye wataigara naye muno akatanga kugara nesu muno, ndo wataita naye chiwanhu pabaradzano. Takauya 2000 tano 26 years. All right. 26 years. But 2000 zvinorwadza. Takatarisa tozviziva kazhinji kuti kana vanhu vachibviswa panzvimbo unombopiwa notice. Pane here manotisi amakambopiwa? Aiwa, notisi hatinombopiwa. Takatoshama tichiwana motikari dzisvika kututa mudzi yedu.
tikanda pano pano. Alright. Tiita so pachiitiko ichi. Penge pane vemutemo here pakubudisirwa nekupwanyirwa kwamaitwa zvinhu zvenyu. Vemutemo pasina. Panga pasina. Vemutemo makutoya manje. Hatina kumboona vemutemo patakabudiswa. Takangobudiswa tiri tega. Zvinorwadza. Ndanzwa muchitaura kuti maitobhadhara kukanzuru. Zvichireva izvo kuti nzvimbo maitozikanwa kunzi tinotobhadhara mutero yedu. Tanga yamiswa naMai Grace. Vanga vatimusabhadhara nekuda kutora. Saka ezvino takunzi chibhadhara emutero nekuti kanzuru inoteresa kurima kwamurikuita. Mabaona. Zvinorwadza. So takatarisa nemakore amagara. Makambonoripotowo here nyaya yekumapurisa sevagari vemunzvimbo iyi kuti ndo maitirwa atiri kuita? Takavataurira mapurisa kana ipapa vakanga varipo patikabviswa apa mapurisa vakanga varipo. Vakatibvisa mapurisa varipo manje mapurisa acho vaiti hatina kuya kuzobvisa isusu tikungodzivirira mutemo chete kuti musarwisana. Iye ndiye atsvaga vanhu vake vanobvisa vanoidza zvinhu zvenyu zvichienda. Mataura imi makati sasabu pane chivanhu chamaitombokuta muchiita zvinge zvakanakirawo futi mazuva edemo riripo. Chikumbiro chamungade kuitawo zvakare takatarisa kuna mambo chimwe chindowo vademudunhu rino chingava kuti murambe muchikontinya zvamaita izvi. Aiwa, chikumbiro chandinoita inini ndachikumbirawo ndichiti pano vanhu vakatakurirwa zvinhu kuno vamwe vari kuchema vakatorerwa mari pakutakura kwavakaita zvinhu. Ezvino ininiwo futi ndino mwana akaroora manje akasiya muhendi dzezvake ndinoka mari ka$40 hamuna akazotoka akaona iyo sora yangu hombeyo yakapwanyika vakatopwanya sora yangu hombeyo. Saka ndikukumbira kuti kana tinge tadzorwa aiwa ndavativakire dzimba dzedu vari kutopwanya izvozvo kuti ndichawaka saizi ine inini kana muchizitarisawo handichisina masimba. Ndino 70 inofunga 78 kubva 2000 1940 pandakabereka. Saka izvino ndane makore yakawanda ndikuma 70. Saka ndakura handichakwanisa kuti ndinotema, ndichakwanisa kuti ndivake patsva. So zvanga ndakaita ndakatowaka imba dzangu dzakanaka dzino vari kupwanya. So takatarisa mafamilies imburi ngani dzaigara padunhu iyi? Tiri kuma 200. Zvinorwadza chokwadi. So tanzwa zvakare zvichinzi marara pano panze. Hapana here dzingava mbavha dzauya dzichikumbira nzvimbo? Vana vedu vangu vachodzividzana nadzo mbavha dzadziuya pano zvokuti moskito ichitiruma vana vachingomhanyisana nombavha dzachiri kutenderera ipo pana. Saka tiri kutotambudzika totoshaya zvokuita. Chatiri kunyanyotema futi mvura ikauya mvura chibage chedu mbaita zvese zvinoparara totambudzika futi kana chokudya. Chikumbiro chenyu tinoziva vana veZimbabwe tinowanzobatsirana kazhinji chingava chipi nokuti pano pamugere hapasi sefi mota inogona kungorasika inosvika kudhuma iyo chingava chipi chikumbiro kune mhuri yeZimbabwe ikateerera panguva ino? Isisi tangati chikumbira chete vakuru vangu daichikumbira kuti isusu dei vatinzwawo vatidzorera kwatapfa. Chivanhu tikuita chivanhu chambuya neana teteguru rakadimburwa musoro richiendeswa kunze kwenyika. Ngatinzwireiwo tsitsi tese vana veZimbabwe kuti tiuye tigare imomo. Ivo mbuya neanda vaigara nevanhu, saka tichauyawo tigarewo nevanhu nesu teteguru redu vanga tichitofara nazvo. Kana mudzimu wacho wanga uri pangu wachitofara nazvo. Zvino zvakutotishamisa zvaakuitika zvakutoshanduka kuenda nepamwe kana zviri kutiratidza zvokuti hungwe zviri kuchema zvisiri izvo kuratidza kuti mudzimu uri kutoona zviri kuitika hazvisiri izvo. Iri ketorei vaa pano murungu anga aripo. Saka kutaura kwakaita Mugabe akati uyei mugare nomurungu pamwe chete. Kana mauya muchigara nomurungu pamwe chete tibatsirane kutora dhaga. Varungu vari kuramba nedhaga redu muno ndavatadzirirawo ndindega uyai tibatsirane. Ndopatakasumukawo tichiuya muno. Dei vanga vasingade kuti tigare muno vangade vakanyora chibhodhi apa patema apo kuti umu musapinde tichazopinda isusu tino mari kana kuti isu vakuru vakuru vadei tisina kumupinda. Ndanzwa zvakare muchitaura kuti mumaitobhadhara kukanzwe pane vanga vakapiwa here matitle deeds
Hatinombopiwa kana tsamba taenda zvakataura zvendichiti taida kuti tipiwe matsamba taenda nelist kubva kubhindura kwachinoenda kuconzession ndopamunogadzirwa iko kudistrict yenyu tikaendawo kwanongoti hatichandira kuwakuru zvanenge wataura tichauya kugadzirira isu kubva ipapo vaingoti nyebera kusvikira vazoya nevanhu kusvikira vazoya nevanhu wakagadzamo zvinhu zvamarasikirwa nazvo pakukandwa tanzwa zviri kuchitaura kuti zvinhu zvenyu zvikandwa chisanganisirwa zvakare nemba yenyama yemakavaka yakaweta mari yakaita semari nezvinhu zvamarasikirwa nazvo apa ndinotaura chipage kunyanya chipage tatika takarima nechatinodya kakusvikira tazorima chimwe saka zvairasa mbudzi dzichingoya dzichidya saka nhasi uno pamari yakatorwa iyi handinganyatoona kuti wakatorerwa angani ndingoziva kuti pane hwane anditaurira kuti ndakatorerwa mari yakati 1 day 200 something inini wangu akatorerwa $40 akatsvaga vanhu avo aingotora vanhu mukomboni vachiuya kuzoraishira zvinhu ezvo vari kunzi vari kupisa makicheni vari kupanya zvinorwadza kana tikadzokera uko hatina kwatinoenda kugara kutongogara panze zvinorwadza baba so mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yezimbabwe yakadai kuteerera angava mashoko yangu ekupedzisira ndeyekuti dee vakuru vedu vatibatsirawo panzvimbo yambuya nehanda tadzokera tiite chiwanhu chedu panzvimbo yambuya nehanda nofunga kuti ndikupedzisawo kwandaita pamushure meongororo netsvakiridzo taona kuti vanhu havange vane makore anosvika iyo 26 vamwe vakatoberekerwa imomo zvokuti vamwe vabereki vanotone makuva arimo ehama dzavo ari imomo saka toda kuti muye mucomment section mutauro pfungwa dzenyu kuti todii mhuri yezimbabwe todii nehama dzedu dziri kurara panze pari zvino vamwe vari kubirwa zvinhu ende vamwewo zvakare vamwe vari kutotaura kuti pane mota dziri kutombopotsa nenzira dzichida kuvadhuma saka vari kukumbira rubatsiro rwenyu ruoko rwenyu mhuri yezimbabwe tobatsirwa hama dzedu dzikwanise kunge dzichibva panzvimbo ino isiri safe kudai so saka uye mucomment section mutauro pfungwa dzenyu but please don't forget to like share and subscribe to What Zim Trends so that whenever we bring our latest news to you automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.